So nhasi regai ndimbotaura nezve mufana Kadiki. Mufana Kadiki ari kuimba music inonakidza chaizvo kuZimbabwe uko. And ane chipo mufana uyaya zvisingaite. Regai nditaure nezvevana vadiki nhasi since ndine mwana mudiki wandinaye panapa. Right. Ndikuda kungotaurawo a short message. Mufana Kadiki ane chipo chisingaite. But ndiri kukumbirawo vanomumanager. Samukoma mandebvu vaya. Mukoma tokumbirawo mutichengeterewo mwana. Kunze kwakashata, kunze kwakaipa. Kune vanhu vakawanda vanenge vachida kuficha mwana izvozvizvi nekuona chipo chake. But havasi vese vanenge vachida kuficha mwana nekuti vaona chipo kana kuti vada kumusimudzira. Vazhinji vacho vanenge vachida kutofichawo mwana because vanenge vachida kumutorera chipo chake spiritually, vada kumutorera star yake. So hapasi pese panouya vanhu vachiti varada kuficha mwana kuti vamusimudzire. So for an example, ndaona papost paKadiki pakataurwa nyaya yaDiamond Platinum. Handisi kuziva hangu kuti chii chakaitika panyaya yaDiamond Platinum kuti akaindosa Kadiki here kana kuti vari kuplana kushanda vese here. Mungwarire, especially vanhu vakaita vari famous vamwe vane mari vanongoita zvimwe zviri weird. So vanhu ivavo vanoda kungwarirwa because sometimes, I'm not saying kuti ndo zvazviri, ndikuti sometimes mwana anogona kuinitiatwa into zvinhu zvakashata zvinozokanganisa ramangwana remwana. Saka vakuru vari kumumanager, try to protect him. Even sometimes zvaari kuda zvichitoratidza kuti iye ndiye ari kuzvida. Mufana weyawe haasati asvika patime yekuti akwanisa kuzviitira madecisions ake ega kuti ndakuda kuita ichi, ndakuda kuita ichi. He needs someone like a parent anomuratidza kuti alright, mufana wangu, apa ichi chakakunakira, ichi uri kuchida hako, but you are not ready for this or it's not good for you. Because right now haasati asvika pazera rekuti aite madecisions yekuti akuti ndakuzviitira madecisions mangwana ndoda kuenda kuTanzania, ndakuzviitira madecisions mangwana ndoda kuenda kuSouth Africa. And I hope mukoma mandebvu vari kubatsirawo mufana panyaya iyoyo. Because I know kuti vanhu vanogona kubvunza kuti zvinogona kuitika sei, how will it happen, because Kadiki wacho haambozvibvume. Sometimes Satanism kana kuti zvinhu zviri evil izvi haudziwe kuti ndo zvawakutoita, unongomisleadwa into doing something. Ndikuona unogona kungonzi wande kwakati kune munhu anoda kuti tinosangana naye. Munosangana ikoko munosvika muchidza panapa, wasvika panapa, you must drink this red drink. Ngatimwe drink todii tozotaura tapedza kunwa. Sometimes drink iroro rinenge ritori ropa, but magically these people have powers to change ropa kuti riite wine, right? Miracle yakaitwa naJesu iyaya. There are evil people who can still do it even today, and they are doing it even today. Mumaziso medu tinenge tichiona wine, maziso medu tinenge tichiona drink, juice chairo. Andonzi mufana uyu mufana mudiki haamwe doro, here is a red juice for you. Unopuwa juice reya. But paanongonwa auto-initiatwa into zvinhu zvakashata. So hatitoda kuti zviitike kumwana. Mwana ane chipo chisingaiti, and zvitori nani kuti chipo chemwana chirambe chiri muZimbabwe as long as kuenda out there kuchirequire kuti mwana ajoine zvinhu zvisina kunaka. Chipo chemwana chinogona kumusumudza iye ega kutoenda naye, music yake inotoenda pasina kuti afeature mamwe mabig names. Because mabig names aya kune zvimwe zvavakaita zvakawandisa zvinoita kuti vazosvika kwavari ikoko. So they don't want to make dirty money alone. Anoda kusvibisa vamwe vanhu. Zvangofanana nebenzi kana kuti zvakafanana nemunhu ane AIDS. Munhu ane AIDS anoona kuti since inini ndine AIDS, ndakuda kutozadza umwe munhu. Kashoma kuti munhu ane AIDS anzwire umwe munhu tsitsi. Anenge achitoda kuita utsinye kuti ndoda kuzadzawo vamwe vanhu. So ndo ndiri kutaura kuti handina chandiri kukondema, handina chandiri kutuka, but ndiri kungoti vakuru vari kutamba kana kuti vari kumanager mufana Kadiki tichengetedzerewo mwana. He is very talented. And also kune vaya vanofanira kukombeya Kadiki na ngwere diki, try not to do that. Mukurwisanisa vana. Let's not create divisions pakati pevanhu. Ivo ngavawirirane vafana vaya. Handiti? So ndo message yandinayo nhasi, ladies and gentlemen. Because mukatarisa, for an example, ndamention the name
ra Diamond Platinum weku Tanzania, because iye anga ane talent, right? But paakangoenda kuna Rick Ross akanofeature na Rick Ross, hakuna munhu anofeature nemu Freemason. I am telling you this because Rick Ross pachake iye anototaura kuti I am a Freemason. Masongs ake anototaura kuti he is a Freemason. So iwewe, how do you think kuti a Freemason kana kuti a Satanist will feature munhu asiri muSatanist otomusiya akadaro kuti aende akumba kwako? No, it does not work like that. Because music inenge ichiimbwa naRick Ross inopushwa nemaspirits kuti itekeshere. Even isinganakidzi inongoitwa kunzi iite viral nekuda kwemaspirits. So which means maspirits aya anga achishanda nekupusha music yaRick Ross anenge akutopushawo music yemunhu ari kumufeature. So same thing. Ngwarirai kuti vana vanoinitiatwa. Satanism iriko kuZimbabwe, not just kuvanhu vekunze. Satanism iriko muZimbabwe, maartists mazhinji vatorimo mazviri. But it's just that takapiwa narrative iri different about maSatanists. Tinofungidzira kuti uone kuti munhu muSatanist anofanira kufamba negemenzi dema, anofanira kufamba nechitsvimbo chinenge nyoka, no. MaSatanist akutoziva. MaSatanist vanhu vatongori normal just like you and me. Varoi kana kuti maFreemasons vanhu vatongori normal just like you and me. And most of those people most of those people behave good. Vanotobehave zvakanaka kutodarika vanhu vazhinji zvokuti vanhu vazhinji vamene muchiti that one is a good guy. Enaro Jesu anoti regai vana vadiki vauye kwandiri. Vana vadiki vanofanira kuchengetedzwa, vana vadiki vanofanira kuprotectwa. And ndinofara hangu nemutambiro unoita Mukoma Mandebvu naKadiki. Vane mutambiro wavanoita unotongonakidzawo, and zvinoratidza kuti Mukoma Mandebvu vari responsible and vari kuchengetedza mwana. Yeah, so nangoti nditaurewo hangu nezve vana vadiki nezvaKadiki, because I love kids. I'm telling you, I think ndikazovaka musha inini ndoda kuchengeta vana, or somehow ndichashanda nevana, because I don't know, my heart is just towards kids. Saka yeah, chengetedzerewo mwana kunze kwashata, nyika yasviba, nyika yakasviba, nyika yakanyangara panzara. Yeah, especially my big names. Yeah, it may sound good, but chimbofungaiwo mega kuti alright, saka kana maSatanist acho ariko ndivanani. Unofanira kuziva vanhu ivava, because haufanira kungozviignore. Unofanira kutoziva kuti ndivanani, because ukasaziva kuti ndivanani, then what's going to happen ndezvokuti uchagara nehwani, kana kuti uchatamba nehwani, kana kuti uchaenda pane one day. Unofanira kuziva ma-characteristics emaSatanist, unofanira kuziva what they do, unofanira kuziva kuti vakaita sei, kuti kana wazoenda kunzoko zvizoita sei, zvizokujekera. Hanzi you know the truth and the truth shall set you free. Shoko raMwari rinoti hanzi tinofanira kuimitate Christ. Christ akati chi, regai vana vadiki vauye kwandiri. That's exactly what I'm doing. That's why nhasi ndichitambira papark on a beautiful Sunday. So yeah, like I said, handisingoreva ma-artists ekunze chete, ma-big names ekunze chete, that even munyika medu, even my neighboring countries, not necessarily kuti ma-artists chete, even the rich vari muZimbabwe vangada kubetsera vana, vangada kuita sei. Let me tell you something. It is good to receive gifts from people. It is good to receive money from people. It is good to receive houses from people. But sometimes those rich people, what they do, they put an altar. They bury the head of something. Nothing spiritual is going to take place in that home, because you are living in a graveyard. There are houses right now that you think are houses, that you think are mansions, but they are not mansions. They are pure worship temples. Evil temples. There is no furniture inside. My walls are painted black. Amuna lights. Amuna electrical lights. Muni makendu. Mas mansion kawanda munoona mu kunzoko. Unana borodeo kupi. Trust me. Kunzoko kwakasviba, kunzoko kwakanyangara. Believe me. I know kuti right now you are all busy looking for money right now. You forget about Satanists being out there. You forget about witches being out there. You think you should kushanda.
sometimes ukaona usingacharwiswe naSatan unenge wakuside kwake sometimes, nekuti shoko raMwari rinoti can two walk together lest they agree. But of course, yes, sometimes unogona kusarwiswa nekuti wakunda Satan. But iwewe examine your life uone kuti wakunda here Satan. Are you spiritually strong or you are weak? Kana uri weak wobva waona Satan asiri kurwisa, ziva kuti akawina. He defeated you and you are in prison. So chii chinoitika manje? Kana uri mu prison, hapana fight. There is no war because you are already captured. There is no war when you are already captured. So question yourself and examine yourself. Is everything okay? Is everything okay? Vana baba kunzoko. Sometimes you need to do this with your children. These memories are needed, right? It's just me and my daughter in the park today. These memories are needed. Mwana ari mudiki anozvirangarira matreasure, zvinhu zvokuti anozvichengeta, zvokuti like inini ndakakura ndiri nherera, hazvina kumboitika kwandiri muupenyu hwangu. Taingoonawo zvichiitwa kune vamwe, but isusu zvisingaitike kwatiri. So I don't want to kuti mwana wangu ararame life yandakararama inini ndiripo. This is not fancy. It's just an open park, free park yekungoendesa mwana wako. Kana kune inotobhadharwa, bhadhara park iyo uendese mwana wako. Mwana wako anakirwe. Mwana wako afarewo kuti ndina daddy, na daddy takaenda kupark, na daddy takaenda uko, na daddy takaenda uko. You are so busy working. Ukama wako nemwana wako uri kuparara. That's why mchiona vana vamazuva ano vasina bondi nevabereki. But I know kuti mabondi zvinoto affectwa nekukura kwaunenge wakaita, kuti seni ndakakura ndisina love nemunhu because andina kumbogara ndai experience from someone else. So love chaiyo chaiyo yakazototangira apa. Ndo pakatangira love. Pamwana wangu inini wandoti wangu. Ndo pakazotangira love. So sometimes show your love kuvana. Kana uri a breadwinner in the family, mboita ka season kekuti mutombopindawo mumusha menyu mawakazvarwa kuti ndiri kuda vana vese vauye pamusha pangu, kana December pandiri kuuya ndiri kuda vana vese vange varipo. Ugocha tichidzidzisa vana future, tichidzidzisa vana ramangwana. Because uchikoro kwavari kuenda uko vari kunodzidziswa varinodzidziswa mashu, kuti mashu inonzi chii, abdomen, head and thorax, grasshopper, insect, this and that, homo sapiens, homo habilis, homo erectus. Vakaenda kuchechi kwari kunzi receive your gift, receive your this, receive your. Vana venya havasi kunyatsodzidziswa morals chaiyo according to the Father. So yes. Anyway, ndatanga chitaura nyaya yakadiki, but ndangoti ndibatanzira nyaya yevana. Chengetedzai vana, protect your children. Protect your children. And this I'm going to repeat again. Protect your children. Kuti ramangwana rinzi ringe richajeka. Vana. Isusu, we are done, guys. We are done. Zvedu zvatopera. We are done. Yeah, that's true. Because why am I saying we are done? Usually 30 something years. How many more years do you think I'll live? I don't know. Maybe 20, maybe 30, maybe 40. Apasina time. Vachiri nema 5 years ndo vachiri ne time. Saka invest in them. Susu zvekudya ma KFC nema pizza nekuenda out nekuti kana watove nemwana tora time nemwana. Ndapedza nemi, ladies and gentlemen, ndosangana nemi pane video inotevera. And the next video I'm going to do, ndichakuudzai matools anodiwa nababa as we are going to relocate back to Zimbabwe. Ndichakuratidzai matools andakatenga sababa vemusha. These are going to be my first tools. Ndakatenga mamwe ma second hand, ndakatengawo mamwe manyowani. But yes, I'm going to show you what you need as a father pamusha. Even uri mai, uri munhukadzi, unofanira kuona those things. Because pane zvimwe zvinongodiwa even uri mai pamusha, matools. Saka I'll see you on another video. See you in the next video. Peter Mutarani signing out as always. Okay, get off there and come this side.
Kwa hiyo vanombozvinzwisisa here vana vachingoti zvine zviri different because uko kuri red uko kuno kuri blue saka maybe kune kwakunakidza so ya vanongospaisawo zvinhu kuti zviite se zvinakidze. Ini ndakutojimawo ndiri pana ndopa ndotopisawo simbi ndiri pana. Yeah. Wait. Okay, well, let's go. It's getting cold now, ne? We're gonna come back next time, okay? Alright. Your shoes is dirty. Okay. Go to the front, okay?